touch not the anointed of God. Usabata vazodza vamwari. Izvozvi nhama ikumalo. Demama putika tsonya. Mamchiti muri kubvepi. Inhamo rudzii nokukwasvaidzai vakadzi vakuru kuti muda kunovharira Chamisa. Maikumalo. Newe hungwe iwe. Na DCC machara. Na mainyanga. Dema mabuda chibereko nemuromo maitichi. Maiti muri kubvepi. Iwo ava memuchifamba navo varume vanani mwenyu varume varipi. Hai mimi ndimo vanhu vanonzi vakaura ini. Chatongochema isora redu. Dema matsemuka zvibereko chabereko chaputika mafuta echibereko abuda nemuromo. Makaura ini, imi ndimunonzi vanhu vanya. Vanhu vasina hunhu, vanhu vasingaremekedzi kodzero dzevamwana, ndozvazvinoita. Ndozvazvinoita, izvo mapusungwara ka. Next time hamuzvidzokorodzi futi. Kuna Mwari kudenga. Dei muri vamwe matotendeuka ipapa masvika matenda Mwari kuti mararama. Mafuta echibereko aida achinanaigwa nemasvosveso maputika tsonya. Namunyari nhamo yakasunga chisvo munyika imi mukapiwa zvimota zvezano makutoona kuti munhu wese anofanira kuraramira izvozvo. Zvamagobheuka zvamapotsa mafa zano iripo. Munotifira mukasiya varume machembere asinganyari. Munonetsa manesi kuzvipatara maitira tsvina mutubhurukwa. Mamuchibvepi? Chii chamunovharidzira Chamisa? Anorambidziwa here kukambena munyika yake munyika yakasununguka? Freedom yacho iri kupi yamemuti independence independence? Muri svina dzevanhu.